At Master Key and Locks, we provide locksmith services for all your key cutting using latest state-of-the-art equipment. We program key cores to produce an original durable key for all types of cars and house keys. With this latest technology, we cut keys in 20 minutes while you wait. Days of importing lost car keys are over. Locksmith key cutting services and programming ECU cloning is our everyday business. We open locked doors for all cars and houses. We repair and install remote control programming. We have backup space for remote batteries, and we do remote leakage repair, new lock sets, key renewal and replacement, door lock and ignition repair. Call now on the numbers on your screen or visit us at 59 Central Avenue in Harare. Pandikudurura mvura muchitini pandikuona mushonga uri pasi pebhaketi ndakati kuchive icho ndakurenga ndakati amainini uyai muone saka panewo next anga aripo wese wauya anzi ingwa mushonga kwawaiswa nandakati amen saka pamwe ndo uri kundichaisa amen anzi ina nombodoka pano paini muzukuru wenye ndianodoka ari pano ndakati ayo amainini nangokuti muone chete musiya zvakadaro hana kana unonga munhu kana kuite aiwa nangoti muone problems avanawo iko zvinezvi makatanga muri mudumbu ne vachiti mudumbu nepurutsa nekuchaha ikoko iko zvinezvi mudumbu maanani but problem yavanayo yaye maziso avo kuona hachatoone zvekuti vakungoona zvinhu zviri padhuze kudai kubva paukango zvakatanga paukatanga umwe mushonga iwowo anotombozvimba otanga buda maranga kana buda musodzi ndodambudziko hombe nemusoro kuti tsinga dzawo dzemusoro dziri kudhonzera mumaziso iko zvezvi musoro ivovo nemaziso kunyanya maziso hachatooni utoshezo ndoita sei uye zviri kutangira papi nawo avatorari vanozobatwa neupe kunze kwakuedza kubva pawakangopiwa mushonga ivovo vanenge vachiita sei usiku vanenge vachiti musoro uri kurwadza maziso ari kurwadza. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Kukugamuchirai kwatiri kuita vatariri veSlay Media TV. Semazuva ese tinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika munzvimbo dzatigere. Zita ndinonzi Simbarashe wekwazvidza. Nhasi uno tine nyaya yatinayo. Nyaya iyi takaitora isusu veSlay Media TV kwaziko. Pava nemwedzi inoraudzira, asi muri iyi tinayo nhasi muno mustudio medu muHarare kuti tikurukure nezvenyaya iyi, uye zvakazoitika mumashure mekunge taburitsa nyaya iyi. Mustudio muno ndina Shailene Zunzanyika naMai Zunzanyika. Shailene, sangana nevatariri veSlay Media TV uvakwazise. Makadii henyu muri yeZimbabwe? Mama Zunzanyika, makadii henyu muri yeZimbabwe? Nyaya iyi regai tikupei chiyechidzo chekuti yakatanga sei. Shailene, titorewo kuti nyaya kuti tizosvika isusu tizotaura nemi zvanga zvabvira papi kuti mizouya kuSlay Media TV? Ndakafonerwa nehanzvadzi yangu ndiri kuHarare, akati mama waisirwa mushonga mumvura. Ndava mutenda unovatora, ndobva vatora, ndobva vauya nawo. Ndopatakazotsvagawo vanhu vanotibatsira veSlay Media. Okay, tichidzokera ipapo pakuisirwa mushonga, vakamwa mvura iyi vanga vari vangani uye zvakaitikira kupi zvinezvi? Vakanwa mvura iyi vanga vari vatatu uye zvakaitikira kwaMutoko panonzi paCorner Store. Ndiani nani vakanwa mvura iyi? Vakanwa mvura iyi ndimama wangu nababa vangu nemwana wehanzvadzi yangu. Vamwa mvura, chii chakaitika kwavari kunyanya vese vemhuri yenyu?
baba nemwana wahanzvadzi yangu wakangoti mudumbu but wakakurumidza kupora, asi mama ndiwo wakaramba wachirwadziwa nemudumbu uye zvakazosvika pakuafekta nemaziso avo wasisaoni. Okay. Mama, ndinoda kuti mutsanangure kuti mani wamvura chii chakaitika, makanzwei uyezve zvii zvakaitika pamuri pamuviri wenyu? Pakumwa kwandakaita mvura ndakatanga kunzwa mudumbu muye mugotanga undimona zvichiya kumwoyo, saka ndopandakatanga kurutsa nokuchaya panguva iyoyo. Ndamwa mvura iyoyo pandarara ndisingazivi kuti mvura iyi yakamera seiba. Kuseni kwacho mbandamuka mbandabika tii yangu mbandamwa tii yeyi. Pakumwa kwandakaita tii ndinzwa futi mudumbu muye makurwadza kumona kuchaya kurutsa, ndopandakati wabi yangu yaimone mvura iyi zvayakaita bva wauya wabi yangu. Saka kuya kwawakaita kuya kwauya nomopa next door waona inga mushonga. Takati mushonga nza manje inini handina kumbodoka panei. Ndaidoka ndiri kugadheni ndakati aiwa baba ina ndinautaura kunanga munhu kana kuenda ngokudaidzai kuti muone zvinhu zvandaona mubhaketi. Pandadaidza futi mwana wavo anga aripo ndakati uyaone zviri pano paauya. Saka mukomana yakati zvakaoma hana zvaakataura bamwana wavo. Takati alright. Kandi chiminimidza mvura yemba ndaiisa mukabhodhoro kana mushonga wacho ndinotoonawo kuti tori pano mushonga wacho. Ndakazobva ipapo mbandazendokoeresawo nawamwe amai. Pawanditi ndaimotenga mapaindi 2 zvamati mamwa nomuzukuru wenyu. Panendotenga mapaindi 2 emukaka. Amai webva waieresa bva ubika mukaka uye. Pawandipa ndomwa. Anbva ndatanga kuchaya futi nokurutsa ipapo. Ndakachaya nokurutsa. Ndosvika kumba mbandapa muzukuru wangu kuti chimwa mukaka uyu. Haana kurutsa hana kana kuchaya. Hanzi mudumbu mangu maraiti gogo. Saka ndopandakazofonewa nemusikana uyu kuti mama chisangana nomukomana pakevi muuye kuno. Zveshuwa ndakagadzira pandapinda munzira pandamuona mukomana ibva tangosvika uko Harare. Paazofambawo neni musikana uyu kwatakabatsirwa. Saka ndizvo chete zvandinoisawo novanobatsira. Asi mama mvura ndakambonzwa maita dambudziko rekuzvimba ndizvozvo mudumbu. Tsanangurai chii chaitika? Imvura iyoyo yandakamwa iyoyo ndakaita 2 days singadye kana kuite. Dumbu rese rakaita kufufutira kuzvimba. Saka pandakazosvika paiwawawo ndopawakambondipo kamwe kamushonga kandakabva ndachaya nokurutsa panguva iyo. Ndozoti mudumbu muzowana tozofamba hedu manje mamati rerukei mudumbu machomo nomaziso acho zvese bva zvandokanganisika. Maziso aita sei gogo? Anga asingambotoonekana utiri kana munhu akasvika apapo nesingambomuoneba. Iko zvino tinemi muno mustudio mauya muchitofamba. Makazobatsirwa sei? Takaenda kwatakabatsirwa kunonzwa chii? Shai unobatsira. Takaenda kunonzwa sekuru Usman. Ndo wakazotibatsira wane mushonga wakasvika wakapa mama. Wakawapa mumwe mushonga wokuti vanatire wakanatira. Pawakanatira ipapo ndipo wakatoti ndakuona. Wachibvunzwa nasekuru kuti muri kundiona here? Wakati ndakuona. Saka sekuru vachitsanangura vaiti dambudziko iri rakakonzerwa nei? Sekuru vakangoti inini ndidaidze mhepo. Saka takaenda tiri nemasisters angu. Pano andotedzana naye ndiye akahakiswa mhepo. Saka ahakiswa mhepo paya akangohaka ikatanga kutaurawo ichiti mukadzingina wamama wangu ndiye akaisa mushonga mumvura. Saka ndiye aita andiri kukonzeresa zvese izvozvo kusaona nekurwadziwa kwawaita kwese mudumbu waida kutoti vafe. Aitaura here pakuhakira apa kuti chii chairwira? Wakataura kuti ndaida kuti ndisare ndega pamba. Maiguru vafe ini ndisare ndichitonga munda. Nekuti kana maiguru varipo handikwanisi kutonga. Okay. Asi mama, imimi magariro enyu amamakaita kumusha ungu makore esaya anga akamirawo sei? Magariro acho kungoto zinoirema. Munenge muchingotaurawo asi papfungwa tine tisiri pamwe chete. Munhu anenge anodzake pfungwa. Pamwe unogona kuona mumba makamwaiwa mvura. Uchibvunza kuti kana ndimwaira mvura mumba ndiyananza amen.
tozobvunzawo mukomana wangu anonamata kumadzibaba, naiwe ndiwauya nomunamata yechimwaya muno, hanzi aiwa mama handini baini. Saka ndine chingonyarara hangu kuti inozvomushonga zvino handimbozviziva kana ndangoberekerwa mucheche. Okay. Tichitarisa dambudziko ramanga munaro iri mama, uyezve kwamakazofamba tishanyira isusu veSly Media TV, maakunzwa sei, uye ndoda kuti muudze vateereri kuti zvachinja sei kubva padambudziko ramanga munaro. Aiwa, ndingandoti mudumba iyo zvinezvi mudumbu memakanyarara. Maziso pane hwani ndo riri kunyanya kundinetsa manje. Rinombondirwadza kuita kunge muno majecha kunge munei. Zisero ndo rautondishungurudza manje. Asi kuona kuona riri kuona mbichana risunyanya kuona zvakanyanya. Ndiro iri riri kukwira. Okay. Asi ndiri kuti pamanga musati mabatsirwa nekubatsirwa kwamakazoita zvave nemusiyano. Aiwa, zvano mutsauko zviri pari nani. Zviri pari nani. Ayo. Iwewo Shai ndiwe unogara namama, iwe uri kuzvionawo sei? Isu ndinopa kutenda kuna sekuru Usman, nekuti kubva pamusi watakaenda kwasekuru Usman mama wangasaoni kana zvinhu zviri padhuze pavo, asi kuzvinezvi wakutodedzera ndakuona munhu ari ukowewo wachitodedzera nekala yehembe yakapfeka munhu zvavanga vasisaite. Saka ndototenda kuti sekuru Usman wakatibatsira pane izvozvo zvese. Iziso wani zvaro ndine chivimbo chokuti pamwe richaita sei richaona sekuona kwakuita rimwe racho iroro. Izvozvo wakutoona tototenda wangasaoni kana zvinhu zviri padhuze pavari wangasaoni, asi kubva patakaenda kwasekuru Usman aiwa wakatibatsira, takabatsirika. Aiwa, tinotenda kuna sekuru Usman ava. Imimi sekuru Usman kwaiva kutanga here kuti muvaone musi wamaitoendawo? Kwaitova kutanga, nasati ndambovaona. Uyezve zvavakatsanangurawo izvi zvichiitika, imimi muneka kupokana here nezvanga zvichitaurwa naivo sekuru? Hapana kana pakupokana, pane zvese zvawakataura uye nezvese zvawakaitika zvese ipapo. Pakatoakiswa mhepo dzakawanda, inini watoona wakatoburiswa mudzimu wanga uri pandiri. Saka titone zvimwe zvinhu zvawakatotibatsira nazvo, zvimwe zvatari singazivi zvaitoitikawo muupenyu hwedu. Okay, maybe munogona kuda kutsanangura zvishoma zvacho. Pandiri nini pane mudzimu wakabuda, pana sisi wangu pane mhepo yakabuda ikataura. Zvimwe zvachotaura nemazita wamwe wacho wanenge wachizozviona. Saka nditaure mazita awo azvinoona. It's okay, hatitaure nemazita. Pane mhepo yakabuda pana sisi wangu achiti ndindaiuraya vana ava, ndaiwadya ndini, ndaita sei, zvese ndindowashandisa kuvaita vakadzi, kuti vasagare mudzimba, ndoda kuti vana vavaite mahure. Zvese munhu iye akabuda achita sei, achitaura pana sisi wangu. Uyezve nemunhu akabuda achitaura pamushonga wakaisira mama wangu. Akabuda futi achitaura kuti ndini nhingi ndindakaisa mushonga. Pandiri inini sekuru Usman wakaburisa mudzimu, wakataura mudzimu uya zvavaida. Okay. Saka zvireva kuti muchine rumwe rwendo rwekufamba. Tichitona rimwe rwendo rwekuti tidzokere kwasekuru Usman, bhozi wakati tinofanira kuzodzoka. Woburisazve mudzimu uri pandiri wotaura zvauri kuda kuitirwa. Okay. Then pakugadzirwa uku mune ndarama here, makwata makanzi mubvise kuna sekuru? Pamakwata handidi kunyeba, takabatsirwa zvakanaka, hatina chawakambochaja patiri sekuru Usman, vakangotibatsira pachena. Izve pekurara takaenda tikanorara, takaita 2 days tiri ikoko. Kudya taibatwa zvakanaka, taipiwa pekurara zvakanaka, hatina kana $1 ratakabhadhara. Pachikafu hatina kana chikafu chatakatenga. Hatina musi watakaswera nenzara, hatina musi watakarara tina kufuga, ba 2 days edzo tiriko kwasekuru Usman. Tinoda kuvatenda ende vane moyo wakanaka, uye zvawasaitira isi toga, varamba vachiitira vanhu vakawanda. Handizivi mama, mune chamunoda kutaura maendero amakaita ikoko nekubatwa kwamakaita nezvimwe zvinhu zvamakaonawo zvamakabatsirwa ikoko? Aiwa, ndinovatenda sekuru iwawo, mabatsiro akandiita pamhuri yangu nepandiri inini. Ndinovatenda kuti dai Mwari wabatsira wawedzera mazuva pamwe chete nomhuri dzavo. Ndichiisa futi zvimwe zvokuti dai ndaona munhu anogona kundiburisira munhu akandisira mushonga uyu, ndiye andiri kuda. Kuti muzive, kuti ndimuzive kuti ndiani.
ko yainzi mhepo iyi hamusati maiziva kuti mabhilivha kuti ndiyo chaiyo chaiyo yakaburitswa kwasekuru. Pano mhepo yakaburitswa kwasekuru iri pano musikana uyu aiti ndindapedza wana wamaiguru ndikutonyara imimi amaiguru kuti ndokutarisai sei. Saka taichida kuti tisunungurane, ndo pandakamuti tinosunungurana sei. Inini chandiri kuda ndipo wana wangu wakauraya. Wauya wari wapenyu anzi ndichakupai sei wana wakafa iwawo. 2 wari kumba kwangu ndo magaidha. 1 ndiye ari kushopo achigaisa ndiye akachengeta kushopo. Saka hapana zvandichamboita ba zvinhu zvapfuura. Tungoda ngoti titaurane tuirane, ndakati hapana kuirana ba. Ini ndikuda wana wangu chete. Uya wari wapenyu. Wana 6 wese wakandiurayira ezvino kwasara 5. Hanza awatata awandinda kwauraya ba 3 ndo andakauraya. Tikada tichazviziva batongoti ndiwe. Hanza maiguru ndikutonyara kana kuti ndikutarisirei. Ndoda kutouraya ikaka kanya kuchenjera kari kufamba munganga. Kwakuti awashairini. Ana kutokauraya. Karunyanya kufamba munganga kanyanya kuchenjeresa sterei. Ezvina kutondinyadzisa. Bhizimusi rangu rese rasviba. Okay, muruti makashayikirwa nevana vatanhatu. Vanga vakura zvakadii vana? Mumwe wacho akafa nemwedzi. Wechi2 wacho akasiya wana wake 2. Wechi3 wacho akasiya mwana 1. Mumwe yanga ari grade 4. Mumwe wacho akafa nemwedzi 8 mumwe 9. Okay. Imimi wo yenyu mukufamba kokuti nyaya idzi dzaitika mumhuri idzi pane here zvimwe zvamakambo ngemuchinzwa yenyu mukufamba kwamaita muchipostori kana kune vanonamata? Taitofamba. Taingobata iyeyo ndiye taibata. Okay. Izvo ndo zvazotsinirwa kwasekuru Uzman kwamakaenda? Ndizvozvo. Okay. Zvangotsinirwa nayo sekuru iwo. Okay. Ameno Shai une pana Shairini uyu akabuditsa mudzimu wakataura kuti ndini sekuru wake Kanyongo. Ishawa msiyamwa mtemado zvino Kanyongo. Saka ndinda svika pano muzukuru uyu. Okay. Imimi zvimamakambozvinzwa here zvese? Hanesati ndazvinzwa ba. Asi wakatongobudawo panguva iyoyo. Panguva iyoyo. Tichitokumbira kuti ko zvino wana wangu so zvavari kushayiwa kana mari kana ugare mudzimba dzavari kuroriwa dzacho anza kubva nhasi ndawasunungura mhuri dzenyu dzese. Ndawasunungura takataiwa maita basa sekuru. Okay. Saka semhuri makuzvifambisa sei apa? Pane rimwe basa kairi? Makufunga kudii nababa? Baba hawabvume. Utowanonamata. Hawabvume ndongoshandisa inini nowana wangu iwawo. Pano mukomana 1 nowasikana 4. Tongogadzira zvakadaro. Okay. Hawabvumeba. Mutori muprofita wo zvakewo. Tinotoona watenda kumba ngauya kondoona. Kwemima musinganamati here naigoko? Aiwa ini ndikutsvaga kupona. Kupona? Hakusi kuuraya munhu asi kutoti ndikutsvaga kurarama. Nekuti mama pindana nedambudziko. Taurai. Ameno Shai une zvaunoda kutaura panyaya iri kutaurwa nagogo here? Zvaunoda kututsirawo kuti baba kwanza vatobvumi. Hapana udze mudzimidza vazvitendi. Bozi mupostori wakakurira postori kwavanda kwaMugodi. Saka vatombozvibvumi. Okay. Saka kana tichitofamba tingatofamba semhuri. But pamwe chingatozotinetsa tichadzokera pamwe zvichataurwa zvatonzi zvinozodiwa kutengwa bozi ndoziva zvinhu zvinoitwa zvemudzimu. Pane zodiwa machira, panda kubikwa doro, ende ndozviri kunzi ndozvakataurwa musi wakabuda mudzimu. Saka zvinhu zvese zvinoda mari. Ndozvinhu zvandiri kutozesa izvezvi tikada futi zvitangaka isu tisina mari tinozozvipedza sei? Okay. Alright, ndiri kutaura kuti tichidzokera padambudziko ramamunaro rese iri makafamba kwakawanda. Mungatitsanangurire kutanga neUshai kuti maibudawo mari dzakawanda sei, asi dambudziko renyu rozopinda pakunogadzirwa bachena. Kubva mama wachibva kumusha, ndifunga ndakatora vanhu vakawanda waitiwo tinozvigona.
ndaibhadhara mari dzakawanda but hapana chaita sei pana chaibuda. Munhu wese angoya achiti ndozvigona ndipei mari yakati ndongoti sinzi mama wari kurwara regai ndibudise mari ndite sei ndivarapise but hapana kana chaibuda. Kusvika taenda kwasekuru Usman ikoko ndo patakatanga kuona chenji yamama. Wakatotanga kuona chirumba masekuru Usman mo sati abuda ndo pakatoti ndakuona ndiri kutoona zvinhu zviri kurira na TV iyo ndiri kuita sei ndiri kutoona zviri kubuda mu-TV ndo patakatanga kuona chenji tisina kana dhora latakavapa kana chicha takabvisa. Saka kwasekuru Usman ndo katototi tatowana rubatsiro rwakanyanya kudarika kwese kwatakabhadhara mari. Ndizvozvo ndinoziva mama nyaya ndanchibvunza shaiyi inobata imisi vabereki pakuti kazhinji mari dzinonetsa kuti tinge tichibatsirwa kwatenge chida kubatsirwa. Imimi semuberekiwo munotoonawo kuti pane pakabuda mari yakati wandei asi makazobatsirwa pachena. Pane zvamunoda kutaura here nemashandisiro amakaitawo mari panguva iyi? Vanhu vacho vakawanda watakatora. Vakawanda vaprofita uye tinozvigona mushongawa asi handina chakaona chakabuda ba. Ndaingoramba chete maziso acho asingamboona kana asi kwatakazoenda kuna sekuru Usman aiwa ndakaona zvewo zvinhu zvakandisunungukirawo zvakanaka. Wakamirawo apo wakati mukundoona here takati ndiri kukuonai. Wakaenda wakamira apo mukundoona here takati ndiri kukuonai. Hanzi aiwa totenda gogo muchaita zvakanaka takati aiwa tozvikudza. Alright, mushonga uyu wanga wamboiswa mumvura uyu wanga uri werudzii? Hatina kumboziva kuti mushonga kaindei. Asi mataura kuti munawo? Uripo. Ngai mugotiratidza. Asa wanga uri wechivanhu uri wekutenga mumashopsi mushonga wemakonzo kana kuti? Ndewechivanhu wakatoita kudzurwa wabva waisiwa mubhaketi romvura. Zvakaoma. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Backspoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Okay. Tiratidze mushonga uyu gogo ndopi? Ndoisa pasi. Sumudzai. Tione zvakanaka. Okay. Imi makasara makazomimina mukaisa muchigubhu. Imba ndoisa mukabhaketi. Okay. Mukagubhu ikaka. Okay. Kuti muzotsvaga kuti wakabva pai unokonzera chii. Okay. No zvakanaka mama. Shai unogona kunge une mashoko ako auda kutaura kumhuri yeZimbabwe iri kukuona nhasi nekubatsirwa kwawakaita through Sly Media TV kuti uzosvika kwasekuru Usman. Chekutanga ndinoda kutendawo vanhu veSly Media. Wakatibatsira padambudziko rataiva naro. Wakatisvitsawo kwasekuru Usman. Tikabatsirwawo nerudo rwavo. Tinoda kutendawo kuna sekuru Usman. Wakaita basa sekuru makatibatsira. Iko zvinhu zvamai vangu vakuonawo. Chero riri ziso wanirawo kuti rasara zvishoma. Asi ndino chivimbo chekuti tichaita sei richaita zvakanaka. Ndinokutenda isekuru. Kune vana veZimbabwe, kune vamwe vanhu vane matambudziko aminawo asi muchishaya kuzoti mobatsirwa kupi. Kuna sekuru Usman vari kubatsira ende isusu wakatibatsira pachena. Tinowimba kuti kubatsira kwawakatiita isisu iwe une dambudziko rako uri kumba ikoko unokwanisa kubatsirikawo sekubatsira kwatakaita isisu. Mama kana unotukupai kuti mutendewo mutaurewo mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe nana sekuru akakubatsirai uyezve zviri pamwoyo penyu zvamunoda kutaura nemabatsirwo amakaita. Aiwa ndinotenda hangu pamhuri yeZimbabwe nasekuru weZimani wacho ndinowatenda zvikuru nemabatiro awakatiita
wachindirapa ezvino izvi sorangura masango yatowananiwo 1 chete ndo richiri kuti netsei. Aiwa ndinowatenda zvikuru, asi chikuru sachandiri kuda ndoda kuti ndione munhu akaisa mushonga uyu ndiye andiri kuda, ndiye ari pamwoyo pangu. Aiwa tinotenda mama nemashoko enyu. Muri yeZimbabwe iyi nyaya tisu takaiita pano seSly Media TV. Vanasekuru vatinoshanda navo vamwe vanoona zvirongwa zvatenge tichiita vanobva vaita request yekuti vane dambudziko rakaita seiro ngavauye kuno tivabatsire. Naizvozvo ndinoziva kuti kune vakatitarisa pane ino nguva vakawanda vanenge vane matambudziko akasiyana siyana, asika munouya kunyaya yenyu kuno kuSly Media TV totora nyaya yenyu. Vatinoshanda navo vakawanda, maprofita, vanasekuru, vanapapa nevamwe vakasiyana siyana, vakaona zvirongwa zvatenge taisa panapa vanobva varequesta kuti aiwa tipeiwo uyu ane dambudziko rakati timubatsire. Imhuri yanga ine dambudziko rayo, asi muri kunzwa vachipupura kuti dambudziko riya vakabatsirwa nasekuru Usman. Tinoziva kuti vakawanda vamwe vanobatsira vari kwakasiyana siyana. Isuwo tichitiwo kana une nyaya yako yakunetsa tibate isu veSly Media TV, tiuye ipapo titore nyaya iyoyo. Mamwe matambudziko anoda kuti asheyiwe kuti uzowana pekupotera neavo vanokubatsira. Ndiyo nyaya tanga tati tikuunzirei isu seSly Media TV, anokuonekai ndisimba rashe wekwazvidza kana kuti mukanya tichisangana mune zvimwe zvirongwa. Bye bye. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.